I sacrifice kuti ndidzokewo zvakare so that imba yavo ivakiwe. Saka naniwo chinamataiwo kwamuri ikoko kuti titende kuti tivavakire, nekuti kanza musavavakira handinawo zvandokwanisa kuita. Mazviwa maisimba munongosarawo nezvidhina zvachoni, hapanawo zvatinoita kuti zvinenge yatongolosiwo inenge yakutongoitika. Mazviwa really say guys for the people. Hey, right, takazosvika zuro but hatina kusvika usiku. Saka video yavanhu vaititi baby Sharon wakasvika usiku so takasvika kunoko I think around kuma 4 p.m. handiti tasvika kuma 4 p.m. ndakava ndati no sezvo tadzoka kudai ndakaita almost 2 months ndisipo because apesa kubva kuno kuJanuary most of you munoziva kuti ndisinganzwe mushe ndokuzombogara nenyaya yekuti kwainzi kwaguti kuri kunaya uye gwizi kwataifanira kufamba nago kwakaita sei kwakwakazara. Saka nini ndova ndati chiregai nditange ndazivisa vana Sabhuku kuti ndadzoka. Sezvo ndadzoka kudai after 2 months haungazoti wadzoka wongorekana wangosvika munzvimbo mevanhu kuti ndatodzoka ndakuita zvandoda. So tikazonoona Sabhuku vachoni ivawo isusu from then ndovatazofonera kanzira kuti tadzoka. Vanga kuti alright. Saka ndakapromisa kuti ndichazonovaonawo nhasi chirodzana nababa atanya kwosaka tiri 4 actually. Then patafonera vashe vacho vanonzi vashe vatikamboona pekutanga vese vanhu vatakaona pekutanga patakauya. Then ndikati ndichazodzoka after taperekedza mwana but unfortunately ndakagwara. Then ndaudza vashe vakati zvakanaka but nhasi futi because handakuvata kwazvo zuro tafuma tichitanga kugadzira pekuti tinyatso kuzovatawo zvakare uye nepanapa kuti paseugwe nepanhu panoda kuiswa imba yachoni nekupega ndozvo zvatatanga kuita. Tabva tikazoenda kwana kanzira. Unfortunately kanzira tasvika vasipo ndobva tatevera futi kanoona kuti tinoona vashe tivaudze kuti vakomana vandu vatinavo kuti mangwana munzvimbo haungati wasvika nevanhu ko mombe dzevanhu dzikabiwa ko mbudzi dzevanhu dzikabiwa kana kunzi kwanzi takaona vanhu vachita toitoi kumagrosa uko zvinova zvisizvo. Saka tasvika tikavashaya but tazondovabatsira kupi kumashopu tikavaonawo zvakare vashe tikabva tavaonesa vakomana vatatinavo 3 izvo vanda kunogeza. Tichibvapo tanotora masemende uyai kunomuona masemende ataitaura kuti ayaya anga ari kumashopu ndo ataenda kwagupi mupandawana ibva kwete. Saka nenhau yekuti kuno futi kuri kunyudza saka ndakukwanisa kutakura zvangu aino kuti mota yangu iyayo futi ndinozotambura panhau yeuyu yekuti mota inogona kuzoguma yaita dambudzo. Saka patangoita compromise because munhu wandandangoti ndazivisa vanhu vese chirega titange uku kwamakuona izvi zvitina zvatorongwa